Masquera same Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungo karoga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasmire Zimbabwe takigira inyaya ya buditswa na Jeff Judah huyo aibuda achilida the protest hiyo isinakuzobudilira muri Zimbabwe this time abuda achiexposa President Emerson Mnangagwa pamwe chete nava Constantino Chiwenga abuda achiaccuse vachiwenga of stealing mari kubva ku DRC shinzi masoja akatorwa mari yakashandira ku DRC ikashandiswa for personal use nana Chiwenga nana President Emerson Mnangagwa ataura masecrets akawanda akaitika nguva yehondo anga asingazikanwa nevanhu muri Zimbabwe. Tingade kuwesta nguva yenyu kuti mungonzwa zvataurwa naJeff Judah pamusoro penyaya iyi. Muhammad zvamukufunga mucomment section. Volume 1 kuti infiltration yakagara yatopinda muma comrades pavakanga vari kuMozambique because vanhu vebackground yekuMalawi vakanga vapinda munyika yeRhodesia during federation isati yazopwanyiwa. Vazhinji vakanzi vamwe ngavaende kuRF Rhodesian Forces, vamwe vainzi endai kusango kune macomrade, vaenda kuhondo kunoita spy out. So vana ava grupu revana ava vekuMalawi nekuzambia vaibva muZimbabwe vanga vane utungamiriri hwavo unoti vana Kembo Mohadi, vakanga vane utungamiriri hwavo unoti vana Robert Mugabani waMatibiri, vanga vane utungamiriri hwavo unoti vana Emerson Mnangagwa. Now don't forget kuti Emerson Mnangagwa vabereki vake amai nababa vaEmerson Mnangagwa, the current president of Zimbabwe, vakadhipotiwa kubva muZimbabwe vachinzi ndavadzokere kumusha kwavo kuZambia nekuda kwenhau dzezvematongerwo enyika. So they went back, including Emerson Mnangagwa, akanojoinana nevamwe ikokoko. Ndoko vakazotanga kuseenzeswa nehurumende yaIan Smith. Now Zanu, it was favorable, the favorite of the British. Zanu was even the favorite yana Ian Smith pakuti chinzwaika. Vana Mugabe vaiti isusu tiri kurwira one man one vote, not your land. I would like to tell you the truth. Vana Ngomo nemaZipra forces know what we're fighting for the land. That's the great difference. So as long as Ana Mugabe vakanga vasingade land, they were not a threat to the British interest in Rhodesia. So Ana Mugabe vazotora power, as they were running, they realized that this thing yatakada kuti one man one vote, the very people vachati bvisa papower because hatina chakanaka chatiri kuvaitira. So they shifted kunotora zvinhu zviri paagenda yemaZipra forces yeZAPU, vakatanga kutaura nhau yeland. But from the beginning Vana Mugabe, they were never fighting for land, they were fighting for one man one vote. Yavasisari kunzwa nezvayo pazuva ranhasi. This is ZANU-PF. Now ndakuenda kune zvinhu zvinorwadza zvandambobata pavolume 1. Ndati kunyadzonya kwakafa maZimbabwe, hakuna kufa vanhu vekuMalawi, hapana kufa vanhu vekuzambia. Pachimoyo hapana kufa vanhu vekuMozambique, hapana kufa vanhu vekuzambia, hapana kufa vanhu vekuMalawi, pangufa maZimbabwe. Now Mugabe, that time he was in Lusaka, akabvunzwa nana Ian Smith kuti vakomana zvavarambira musango vachiti havakude iwewe toitei navo. Mugabe akati go and do them anything. Mugabe akataura nechirungu zvakanzi go there in Mozambique and do them anything. Vachiwirirana nana Mnangagwa. So for sure
Janet akasimuka kubva muRhodesia akaenda ikokuya. So now remember kuti Samora Machel in the beginning aiti handidi kuona Mugabe in Mozambique. How is it that he later became the beloved, the best friend of Samora Machel? It was through Malawi, Kamuzu Banda, and Kenneth Kaunda. But no, take this guy. And at the same time, Samora Machel was grooming Constantine Govea. Akuzichinja mazita achiti Chiwenga kudidididi to represent Mozambican interest in Zimbabwe. You see? So, vanakaunda vekuzambia vaiti kana vachiona Mnangagwa vaiza kuti the Zambian interest, they are well represented within ZANU. Vanaka Muzibanda vaiti kana vachiona Mugabe vaiza kuti the Malawian interest, they are very well represented. The interests, they are well represented in ZANU. So they managed to clear out Vana Herbert Stepo, Vana Lepo Takawira, Vana Josiah Tongogara. He was one among those people who were used to eliminate leadership in ZANU. Life fungus, they would be safe not knowing they shall be also be eliminated. Person who survived the massacre Kaitwa was Rugare Gumbo. And Dofunga is it loud and clear? And the weekend, just like Joshua Ngomo, Kunewana Anushora Joshua Ngomo, the people around Joshua Ngomo, they were all killed. Wakasiango Mariega. Timu yesana luku masuku watu. Wakachairwa. Why? Wakachaira. Wakachaira wana because wakazauti. Wana babai zoramba kuti atidi Mnangagwa is not a Zimbabwean. Atidi Mugabe is not a Zimbabwean. Atidi Kembo Mohadi is not a Zimbabwean. Atidi Chiwenga, even in the military, the top leadership of military, they are not a Zimbabwean. So they're to be killed. Now, that army akange kusangu ku Mozambique vakauraiwa because they to be killed all. Because Canadela uya ku Zimbabwe, those were the first people vaizoti vana Mugabe na Mnangagwa out makauraya vakuru vedu, go to jail or tinokuuraya inemi. So ZANU-PF kana tichiti it is a political project akusukuvengana kuonesana. So fear vachinayo. That is why they still build even my generation and Kazembe, Ziyambi, Vesana Banda Piri in the army. You find them in the police, Kuma jail correctional service, in the judicial, Kuma municipality, Kuma private company. They are fully treasured. Saka kana mimi mchiti amchadi ZANU nokuti upenyo waoma. Businga zive kudzinde kwaye musikade kuidzura nemudzi. Inobukira futi nerimwe zita. The same ZANU-PF. Tiri kuzvitaura kuti kana makuenda ku transitional government munzwisise. Now ana Mugabe vakaramba transitional government because it could cost 5 years. So vaiziziva kuti within 5 years when the people are free, when the media is free, vaizexpose utsinyo hwose hwakaitwa nana Mugabe hwokuuraya vamwe. So vakadai vatitoda ndatiende kuma elections. Vanhu veZimbabwe vasingaziva kuti what's going on. They went into election. Pengwani South Africa Mandela achibva kujeri vakaita ku transitional government. Kuchiitwa yanzi truth and reconciliation. KuZimbabwe haina kuitwa. So vana Mugabe vakaziva kuti tatsvaira maZimbabwean, but it's still our biggest threat Mandevere. They did to make sure they kill the leader Mandevere, ruthless. Ndopakauya guku raundi. Manzwa mimi Mandevere. Ruinzwa nyaya yenyu. You had to be killed to open space kune timu ye background ye ku Zambia nekuma Malawi.
because you were a second threat after these Shonas who have been killed in Mozambique. Kwese kunana nhare rebellion kwakaurayiwa zvirema chaizvo. Mukunzwisisa? Now, mapondwa imimi mandevere ana Bhodagezi pavakabukira vakusumukira wakaitwa referendum kuti wamunoda kuti agova the future president of Zimbabwe ndiani, zvikanzi Bhodagezi, zvikanzi urayai, vakafa. Vakawanda vakafa. Vana Movin Mahachi, minister of defense, akapondwa nevava. Ataura kuti masoja ngaabhadharwe mari. Chiwenga akati kana munhu achinge ane mombe dzake dzakaenda kumariki chokunodhonza gejo uko kunokarivheta, mombe ndo dzinobhadharwa here kana kuti muridzi wemombe? So masoja akafa kuDRC akafira mahara, kunana Mogadishu makafira mahara, nekunana Mozambique makafira mahara. So now we as RPF, the reason why vasingagone kupromota a true Zimbabwean, they are haunted by the crimes, gruesome, horrible crimes they've committed against Zimbabwean nationals. Vanotya kuti maZimbabwean akaenda papower tichakukurwa tose, tichatorerwa zvese, nevanhu vekumusha kwedu vachatorerwa misha dzimba. Aiwa, kwete kwete, handizvo. Panofanira kunge pane reconciliation and how to balance these things. Now ndinosimbotukwa nevanhu vane background yekuMalawi nekuZambia kuda kukonzera xenophobia. No, we cannot have reconciliation. Vanhu votadza kuziva kuti reconciliation pamusoro pechi. Vanhu vangodoti tiregerere takakutadzira, kana muchiti tiregerere taurai kuti takadya mombe dzenyu, takadya mbudzi dzenyu, naika takadya huku dzenyu, takatora mbatya dzamaifanirwa kupfeka takapfeka, zvino tauya panapa tiregererei. Vayekava makadyira mombe nembudzi ndipo vanozoti hakuna here kuzosara dehwe. Kana papa pakasara dehwe kuti achitipe hedu kadehwe, hanti nyama makadya, mafuta makadya, mukaka makanwa, asika pakasara dehwe, chitipaiwo hedu dehwe rekuti tizoona kuti zvedi tikambenge tine mombe. Huku hongu makadya makafuraya, makaita mabiko makadii, asizve mazai makadya, chitipe hedu kamanhengaya tiwanewo zvimwe zvatino tigadzire mutsago wokutsamira. Neinonzi reconciliation. Handi makaverenga zvaZakiyo kuti paakatendeuka aparidzirwa vhangeri naKristu Jesu akatisha, zvandakabira varombo ndakunodzosera. Vandaitukana neukangasirana navo ndakunokumbira ruregerero. Zvikanzi ruponeso rwapinda mimba ino nekuti nayewo mwana waAbhurahama. I believe kuti vanhu vane background yekuZambia nekuMalawi, they are Zimbabweans, vakakurira muZimbabwe. But pakati pedu panofanira pane reconciliation and restitution. We cannot have the eastern highlands of Zimbabwe, kunana Nyanga, which has got the best climate, to be dominated nevanhu vasiri original maZimbabwe. Handizvo kana zvinoita aiwa, ndiri kuramba ini Jeff Judah Usara. Now, warning, don't ever and forever and ever until forever and ever attempt upon my life, because that is Zimbabwe, the original one. Jeff Judah Osana, to the glory of God. I'm speaking as the voice of God to our people. Don't attempt, because
if you attempt upon my life, munenge mchitsvaga nyongano, munenge mchitsvaga kudzingwa munyika yeZimbabwe. Musamutomboita mistake iyoyo. Even one day, kana kufarisa neuroyi kana simba, kuita drunk by power, kana kudhakwa, kana kuda kuita mkono, kana kuda kuita mupimbi ndogo kuti manje tichamuuraya, munoparira rudzi rwose.